Chisimeli muri sei? Ndiri right hangu. Ndangoti asingachema anofira mubereko. Hangu ndatongozvipira kuti ndicheme kwamuri vakomi. Kuti kana muchikwanisawo kune vana vanodawo havo vanodawo kundibatsirawo pane zvakandiomerawo pari zvino, ndingafara chose. Chisimeli zviri kunetsa ndezvekuti kubva ndine 13 years pakafa baba vangu inini, kubva ndine 13 years kusvika last year ndiri munhu uye ari kungoshanda mudzimba, saka ndichibatsira mai vangu pane zvavanenge vachidawo. Sisita yangu hombe yakashaya, yanga yakaroorwa kumarange. Munongoziva munhu anenge akaroorwa kumarange vanenge vachitodawo rubatsiro, vamwe vanenge vasingatoziviwo kana kupfekawo zvakadii. But sisi vangu vari kumarange ikoko vaikwanisa kutoita zvehunhu vachitengesa vachiita kuti mhuri yavo iite zvakanaka. But kubva zvavakafawo 2020 vakasiya vana 2, kamukomana kachezvizvi kane 5 years, kasikana kane 8 years. Kozi kadiki vakakasiya kari kadiki, kachiri kutomwa mukaka, hakachitori kacheche. Saka zviri kunetsa nezvokuti vana ava, ndini musikana mukuru akatongotarisira kuti ndinge ndichichengeta vana ava, namai vacho zvese kuti vange vachidyawo, vanenge vachitotarisira kwandiri vari kumasvingo. Saka izvizvi zvakafanana nepapa makuseni vasenda meseji, pese pandinotoona meseji yavo maodhi avo, misodzi yangu inotanga kuchema, nekuti pari zvinhu zvakatooma kuti ndione meseji yekunzi ndiri kukumbirawo hangu mari kana ka$20 hako ndikwanise kutenga chibage, kana ndikwanise kutengera vana makavha, kana kuti zvemukati mapendi. Zvinhu zviri kundirwadza kuti ndikasatoshanda zvakatooma. Zvino ndakangozvipira kuti at least Mwari vandikomborera zvavo. Last year ndakasangana nemukomana wangu, mukomana iye anondida kudarika zvandakambosangana nazvo before. Ndiye ari kundiitisa kosi yekuChilton, ndiye ari kundiitisa kosi iyoyi. Ndakanzwa kufara kuti at least ndawanawo munhu akuita sei, akundibhadharirawo kuti ndiwane kuitawo kosi yekuti ndiwane kuita mapepa angu ekuti ndiende kubasa, zvokuti anototi kana even kuapply kwekuti unoshanda anyway kana kupi kunze kwenyika ndinokwanisa kuenda, anenge ari willing zvake. Ndosaka ari kuita kuti ndiite kosi iyoyo. But chiri kunetsa manje vakoma vangu ndechekuti pamanzi ivi November naJanuary zvinhu zvakaoma, zvakaomera mai vangu zvokuti ndiri kunzwa kurwadziwa. Zvavasenda meseji vari kutoenda kumaricho, vari kusagurira vamwe kuti vakwanise kuwana zvokuti vana ivavo vachengeteke. Zvakangooma. Dai kusiri kuti sisita yangu isina kushaya, pamwe ingadai ichigona kuchengeta vana vavo, pamwe mai vangu vangadai vasina nhamo yese yavari kuona. Nokuti mai vangu pakafa baba vakabva varoorwa kumwe, kwavakaroorwa kwacho vese baba namama havasi kushanda, vanenge vachingoitawo havo zvekurima. Manje nekupisa kuri kuita kuzimu kwacho zvinhu zvisi kunyatsoita zvakanaka, zvokutoti pandaishanda last year ndakavavhurira huku dzemazaidzi edzi, zvokutoti pandakaenda kuNovember last year ndakatosvika huku idzo dzakutosekesera. But dzadzisina kuwanda semawandiro andakadzitenga dziri 35, but nenyaya yekuti zvinenge dzichishaya chekudya, sometimes ndinombonetsekana kusenda mari yekuti vatenge chikafu chadzo. Dzimwe dzinenge dzichifa, dzimwe dzinenge dzichitorwa nemakondo. Kuti ndidzivakirire chikwere handisati, nekuti mari handisati ndanayo, asi ndinongotarisirawo kuti ndikapedza kosi iyoyi ndikatangawo kushanda zvinhu zvinondiitira zvakanaka. Asi ndakangokumbirawo kana kune anodawo kundibatsirawo, ane hembe maleftovers evana, ma5 years mukomana, 8 years musikana, zvimapendi, hembe, ndingabatsirika. Mai vangu angafara. Ende nhamba dzandinohanda kusenderedza munongakwanisa kutaura namai vangu. Mai vangu vakutoshandisa nhamba yemurume wavo kuti munge vachikuexplainerai. Zvinhu zviri kundirwadza, ndinonzwa kurwadziwa usingamboiti. Pavanosenda messages pamwe pacho ndinotombovati handisi kushanda,
but iwo vanongoti ndonichongokuudza kuti uzive, but inini kwandiri ndizvinenge zvichitondirwadza chizova neva ndichitoda kutochengeta, asi pane zvinhu ndaangoti arega ndinyazoita kosi yangu zvakanaka, nokuti pandaishanda pacho last year vaisada zvezvi zvekuti ndikavati ndikuda kuenda kunoita driving yangu this day and day, vaindirambira anga ari mamuslim plus mitemo yavo yanga yakanyanya. Pandangoti saka ega ndingonoita hangu kosi yangu, then driving ndikungoitisawo neshamwari yemukomana wangu yairi kundiitisa driving. Saka ndakutongokumbirawo rubatsiro kuti list ndikawanawo kana 1-2 vanokwanisawo kundibatsirirawo mai vangu zve this month yengujanuary february ipapapo zvingowaitirwawo zvakanaka, pamwe kumberi uko ndikapedzawo kakosi kangu pamwe zvinenge zvanakawo, chitori chikumbiriso. Mwari vakuitirai zvakanaka. Thank you so much. I'm just praying. I hope I will get 1 or 2 vanokwanisawo kundibatsirawo. Inini hangu vanenge vasingangene kwandiri, but ndinoda kutokusendera nhamba dzavamwe muchitaura navo direct vokutsanangurirai nezvevana, zvekuti mukaona mapicha evana vacho madressing hembe dzavo dzakabvaruka, zvinhu zvinotorwadza.